Unozviziva here kuti unenge uchiriska life yako kana uchisvika pakuroorana nemunhu wausingazive kuti anotsamwa kusvika papi ende anoreacta sei kana achinge akatsamwa. Pavhidhiyo inoyi tichataura nezvehasha, then panext video tichataura nezvestress. Kune vanhu vanoti kana vachinge vatsamwa, he or she becomes a total different person. Zvekuti unozvibvunza kuti ndiye here nhingi uya wandinoziya, nekuti zvaanotaura kana kuti kuita achinge akatsamwa zvinosiyana nekure nemunhu wawajaira kuona, zvekuti anokuitira mumwe munhu kana kuti anenge atova munhu munyowani. Saka saidi raanokuratidza achinge akatsamwa ndo saidi raunofanira kuziva iwewe. Zvaanoita akatsamwa ndo the real person yaari yaunofanira kunge uchiziya. Iri rimwe saidi iri harina danger stereki, harina basa iri. Saka gara wakaziva kuti munhu wako anotsamwa kusvika papi. Nekuti chaunofanira kuziya nezvemunhu wako ndechekuti kana munhu wangu achinge atsamwa, hasha dzake dzinodisconnecta normal reasoning capacity here. Nekuti kune munhu wekuti akatsamwa, hasha dzake dzinoswitcha off yatinoti reasoning capacity kana kuti kwatinoti kufunga kwai. Otanga kuita zvese achireacta based on hasha. Ndo type yevanhu vanozongoerekana vamujeri. Zvekuti zvaanoita kana achinge atsamwa kana kuti achinge atadzirwa zvinenge zvakakura, zvekuti hongu anenge atadzirwa zvechokwadi, asi zvaanozoita zvinokurisa nekuda kwehasha, zvekuti vanhu havazotarisi kutadzirwa kwaaita, vanenge vakutofokasa pazimhosva raanenge apara. Saka unofanira kunyatsoziva munhu wako kuti akatsamwa anodisconnecta reasoning capacity, otanga kuita zvese here. Ende unofanira kuziva futi munhu wako kuti kana achinge akatsamwa, hasha dzake dzinogumira kumusoro here kana kuti dzinoactivata mabody parts. Kune munhu wekuti akatsamwa anongopopota, anongowawata achingotaura. Koita kuti akatsamwa muviri wake wose unoreacta, zvekuti chaakabata chinotoenda pamunhu. Kana riri banga kana iri poto inoerekana yamusoro memunhu. Ndo type dzekuti chero pari pamaini akatsamwa, kune vanhu vanopwanya vanhu nemeshinari, zvekuti ari operator anogona kuita zvese nemushini waari kuopareta because of hasha. Saka iwewo gara wakaziya kuti munhu wako anotsamwa kusvika papi, nekuti kune hasha dzekuti Mwari akakuitira nyasha, wakaratidzwa hasha idzodzo kwe15 to 30 minutes, wega unotozviona kuti uyu munhu anouraya munhu akatsamwa uyu. Hasha dze15 minutes dzakakwana kuti utoziya kuti uyu imhondi, haasati auraya hake munhu, asi munhu imhondi. Ende unenge wakutoziya kuti panapa ndiri kudhila netime bomb. Ndokuratidza kuti zvakaipirei kuroorana nemunhu ane hasha kana kuti asingagoni kudzora hasha. Ngatimbotanga netuma-lighters twacho kana kuti zvakareruka zvacho. Unoziva here kuti kune vanhu vasingagoni kugara pakambani 1 nenyaya yehasha, vasingagoni kutolereta nonsense dzemaforomani, wokuti akangoburana neforomani 2 minutes vatotsamwidzana atobuda basa. Nekuti tinoziva kuti zviri normal ndezvekuti kune maforomani anotadza ende maforomani anobhaisa atoriko, asi for the sake of your family unofanira kutolereta ubenzi ihwohwo, unofanira kushingirira nekuhendla ubenzi kana kuti kusabatwa zvakanaka kwaunenge uchiitwa pabasa kuti uchengetedze mhuri yako. Asi kune varume vanoti handinzwaro inini, votogara vatoputika vatopopota, nokuti makambani emazuva ano haabvumiri kurwa, haabvumiri kutukana pabasa. Saka uchazoona kuti kune vanhu vasikatogoni kuchengetedza basa because of hasha. Even tikasiya nhau yebasa toya panhau yebusiness chaipo. Kune munhu wekuti 2 minutes atoburana nemainvestors, handiri kuona akutowithdrawa, akutoisa reverse gear. Munhu akadaro haana kwaanokwanisa kuenda kana achingoti akanyongorana nemabusiness partners, munguva diki vatoburana, munguva diki vatosiyana. Even kuzviranira personal business, haukwanisi kurana personal business kana usingagoni kubata makastoma zvakanaka, kana uine hasha. Nekuti kutori nemakastoma ane misoro inopisa, vanotokunyon'onya hasha dzako zvechokwadi. Saka usingagoni kudzora hasha, hapana chaunokwanisa kuita muupenyu. Even kusaidi revakadzi cheko, ndo kune hasha dzadze dzemukadzi anorova mwana kusvika atitasa, kusvika mwana afa.
mwana anenge atadza zvechokwadi, asi zviri boho here zvekuzopanicha mwana kusvika kuma extreme levels akadaro. Handiri kuona chakaipira nhau yekusagona kudzora hasha. Ari murume anogona kunge asingahuri, asingaiti zvemagirlfriends, asingaputi fodya, asingamwi doro, asingaiti zvemadrugs, asi nenyaya yehasha aloni unomutiza iwewo ukaenda kunogara nechidhakwa iwo. Nekuti chakaipira kana chinoita kuti zvirwadze kugara nemunhu ane hasha ndechekuti kanhu kadiki diki kanochinjwa kuita zinyaya zihombe, kanyaya kadiki diki kanotatamurwa kagostretcha kusvika razinyaya zihombe, zvokuti unogumisira kunesekana kuti ichiri nyaya yepondo here, ichiri nyaya $2 yandashandisa here yatakunetsana kusvika apa, ichiri nyaya yerimoti yeTV here yatakuswerera tichingopopotedzana. Ndo chinoita kuti munhu ane hasha arwadze kugara naye. Saka inini hangu maonero angu ipfungwa dzangu ndinoona sekuti uchiri kudanana nemunhu zviri nani kumbomutokonya umboona kuti hasha dzake dzinosvika papi. Kana Mwari asina kukupa chanzi yekuti uone kuti anotsamwa sei, chimbodzitokonya tione kuti dzinosvika papi. Ari musikana wako womutengera dress nyowani rakanaka rakareba rema bright colors, woenda naye kurestaurant kana kuti kutake away, wotipira waiter womupa mari kuti paanokusevhai chikafu paipai amborasira supu nemisteki padrezi iroro, umboona kuti musikana wako anoreacta sei. Kana kuti ari mukomana wako zvaya wambomukumbira motikari yekumborwa zvirounds, womufonera kuti ndaita accident nemotikari yaya yadonha yapikiduka, umboona kuti anoreacta sei. Asi usazonganyawo kutokonya kana kuti kuedza munhu kusvika kuma extreme, asi kumbotokonya umboona kuti hasha dzake dzinosvika papi. I think zvinhu zvinobatsira nekuti vanhu vane hasha ma1. Saka panext video tichataura nezvestress, nekuti stress dzitori nezvadzinoita ende dzitori neimwe disadvantage yadzinouya nayo. Asi chimbotangai mangatsobata pahasha ipo papa, urorane nemunhu wakuziva kuti bhaa rake kana achinge akatsamwa rinosimuka kusvika papi. Unofanira kunge wakuziva gauge yemunhu wangu kuti akatsamwa anosvika papi, woziva kuti ndomuhendla sei ende kuti anotsamwiswa nezvipi. Unogona kudana naye but wakuziva zvinhu zvinomutsamwisa wozviavoida. Kana kuti uchitovhunduka hasha dzake wotogara watosiyana naye. Saka zvinani kuti ugare uchiziva munhu wako pane kuti uzovhunduka uzoshamisika waona zvaanozoita kana achinge atsamwa. Saka ndo patangoti tingobatsirana, ndovimba manzwisisa nyaya yangu.